Aiwa, muri yeZimbabwe idrama roga roga munyika yeZimbabwe panguva inoi nekuti court order yanga yakamirwa nemunhu wese sezvamunoziva kuti TSHABANGU vanga vane court yanga iriko muzuva ranhasi nenyaya yakaendeswa nevanhu veTSHABANGU pamusoro paCHABANGU uyo ari kurikola MPs nemakanselas 23 ada kukondesa pamaelections ari kumusi wa3 February. Samuri yeZimbabwe ndokudzira tichibva wasubscribe ulike wotina on the bell icon rambochiona maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti muzuva ranhasi court order muzuva ranhasi inosvika yotaura kuti aiwa MPs nemakanselas arikuda kukondesta akarikolewa anozviti self-imposed Secretary General weTSHABANGU Sengezo Chabangu akarikolewa naChabangu achinzi haazokwanisa kukondesta. Court order inowirirana nazvo yoti MP nemakanselas aya since akarikolewa neTSHABANGU party so hangakwanisi kurepresenta TSHABANGU party paballot paper. Saka court order inouya muzara nhasi iti aiwa makanselas aya nemaMPs haasi kuzokondesta pama-elections pama-by-elections ariko musi wa3 February. Saka mazita avo haasi kuzowanikwa paballot. Saka muri yeZimbabwe inyaya inoshamisa kwazvo inoti vanhu veTSHABANGU vabatikana zvikuru. Saka muri yeZimbabwe vamene kuti next step forward yavo vachaita sei nekuti panguva inoi zvinoratidza kuti zvakanyatsa kuvabata chaiko inyaya iri kunetsa muHarare, inyaya iri kunetsa muZimbabwe izvezvi nekuti vanonyatsa kuona kuti aiwa kumacourts aya anogobhilivha CHABANGU sei nekuti zvinonzi vanhu vakaita sana Amos Chibaya nyangwe naDeputy Spokesperson Ostalos Ziba vari kunzi vakamira kuparticipata mupati yeTSHABANGU long back ago. Asi zvamunoziva kuti Ostalos Ziba ndiye Deputy Spokesperson weTSHABANGU panguva ino, asi CHABANGU anosvika chinoti aiwa akamira kuparticipata nguva yapfuura nguva yapatwa nelong term vanga vasiri mupati yeTSHABANGU. Asi vochamisa vanhu kuti seiko mukoti semajudges achibhilivha munhu anonzengezo CHABANGU nokuti blame yava kudzoka kumacourts. Asi vanhu vanoti aiwa majudges haana mhosva asi kushandiswa kwavari kuitwa nevanhu vaZanu PF. Saka muri yeZimbabwe motipai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi, nyaya yashungurudza vanhu nevagari vemuZimbabwe. Fudzopinda mucomment section medu muchisubscribe kulike pochotina on the bell icon rambochiona maupdates atinokupai pano paZVAITWA News Live.